Hi guys, welcome to TFA Files TV. Tadzoka nedzimwe nhau dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Ten and Michael Magz, they have unfollowed each other pa Instagram. Zvazoita kuti vazukuru vambuya neanda vabvunzane kuti chii chiri kumboitika chiichocho. Handizivi guys kuti mambozviona here, asi vanhu vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana. Varipo vanhu vadedzera kuti aiwa nyaya yakatsamirwa naHolly ndeyekuti Michael Magz akarasa mari. Makazviona zvakaitika pane video yaitrenda Holly akatoadresa nyaya yachona pastage, asi vamwe vanhu vakazoidzosa zvavo mari, asi Holly haana kufara nazvo. Yanga ari ma$, makaiona video. Saka vamwe vanhu vadedzera kuti ndo zviri kuita kuti vaita se vasashande vese, because musakangana kuti Holly I'm sure 2 months 3 months adarika idzo Holly akadedzera kuti contract ya Michael Magz nesu hatishashandi tese. Munongoziva mega yanga ichinzi Bond Boys and yanga ichigona vachishanda vese, asi varipo vamwe vanhu vadedzera kuti aiwa Michael Magz akatsamwira kuti Holly akamudza kuti ndoda kukutengera mota musi webirthday yako, asi Holly haana kuzviita, haana kumutengera chimota. Saka Michael Magz adedzera kuti aiwa ndakusiyana newe. Saka vanhu vataura zvakawanda vakadedzera kuti aiwa Holly ndiye ari wrong, agoni kushanda nevanhu zvakanaka, asi varipo vamwe vadedzera kuti iye Michael Magz wacho anozviitisa, anongoti zisoro sei achiti iye haachadi kutera Holly, ngave humble, because dai papasina Holly hataimbofa takamuziva, and futi toziva kuti ambofa akasurvive asina Holly. Vamwe vanhu vakati aiwa Michael Magz anogona manje kuimba, vocalist yake number 1 kudarika Holly, because Holly anongodzova. Saka handizivi guys kuti kudii nezviri kuitika. Timu yaigona zvisingaite ichinzi Bond Boys, vanga vachirowa ngoma sengoma, asi pavakangopesana vanhu vakataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana. So nyaya yacho inenge iri kungoenderera mberi, sitakangofunga kuti zvinoperera pakuti macontract apera, asi nezvavachateverani. Vamwe vanhu vari kudedzera kuti ndiKimberly musikana Holly ari kukonzeresa. Thank you so much. Don't forget to subscribe to our channel.